Zviri sei guys for the people. Ndangoti kuradze kuti vakomana panga pakaipa. Aya mari mwezuro ayo amuri kuonapo. Takarutamba chinonzi chamuta vanhu vaJesu. Amona apapo vanhu vari kutombomira vari kuita zvavari kuita. It's because tanga tine mabagla bars ndo atatinawo. Asi kuti zvinhu izvo zvizosvika kwazvakazvida kunonzi kumasoro kwedu kuya kwatakaita that hipped house panga pane nhau, panga pane chamuta vanhava chamutsurutsutsu ndo chakanga chiri papa, panga pasingaiti takatozoita zvokutoita zvenharo tikati no, even vanhu vakasvika kubasa na1 am ini personally ndo level ranga ndasvika kuti we are going, hakuna turning back, hakuna stopover, hakuna kunzi hanzi ngatizoita mangwana nokuti ndanga ndanyara vanhu vaMwari. I told you pepe kuti when you are working with these people construction unogona kudzimigwa phone, unogona kuignorewa. Then I also learned kuti unogona kupuwa false promise kana kupuwa because maybe iwe siyawa order zvinhu zvako kuti zviitwe munhu otangangotenderera like apa handidi kureva nhema. Zvinhu zvemabagla bar zvakandikwidza BP vanhu vaJehovha, zvakandistressa kusvika last number. Why? Because vanhu vatanga taconducta isusu kuti vatipe basa vanga vati within 5 days zvinhu zvinenge zvapera zvese zvaright what but 5 days ended up turning into 1 month, which also frustrated me kusvika pekupesa handidi kureverai nhema because ndakatanga kuramba ndichifunga kuti ko naimi ko nazvaita sei because taenda almost every day ndimbonzwa kuti zviku vari kuita rekatosa kusvika ndaona kuti no ndakuramba ndiri kutenderera ndiri pachinhu 1 right. Zvisinewo asi takazokwanisa kusvika kumasoro usiku hwese. I was like no, you guys are gonna work usiku hwese, I don't care kuti muchati moda kudi because I also had to intervene and chip in panhau dzekuti pazontohaiwa generator riya because madika haashande kuekera saka ndipakazotsvagwa ziguru chairo patoita confusion yakasimba and zvakasita kuti tisvike kubasa uku I think dzakuma1 am. Apa I'm just showing you kuti client yedu yakati handisi kuda kuti zvinhu zvemaketeni izvo maketeni rods aiswe direct kuwo, ndoda kuti muise pamusoro pepuranga. Ndo picture yamaona yanga newhite yakapendwa newhite. Saka isusu takati kune munhu aitigadzirira uyu tikati usaisa pendi right now because hatisi kuziva kuti mukati memba mava vachapenda nerudzi and iwo ukapenda newhite zvozosvika zvonodi zvondopesana hazvibudi. Saka mawindo ose pakaiswa dhati puranga. Hopefully ndakatozvikepcha zvakanaka vakaisa mapuranga zvamukuona pese every window frame rese rine dhati puranga ravakaisa ndokuzobva wadi varoverera zvinhu zvemaketeni rods pamusoro pepuranga because haiti handisi kuda kuti rizokwachura madziro kana kuti zvizonge zvichiite sei zvichidhodhonya madziro. Ndoda kuti madziro angu asanga achikanganisika ndo zvayo apepo. So apa vanga vachimbodhira vachifitira kuti vaone kuti window mabagla bar edu ari kukwarirana nepapi. Sapa ndo zvandandichitarisa zvese because ndaimbota ndichibuda ndichidzoka. Like I told you kuti there was a lot of confusion with this team of mine yemabagla bars. Now I'm not gonna sugarcoat because ndatoona kuti dzimwe nguva problem inoitika kana tichishandira nevanhu havadi kutaura chokwadi chemaproblems atinosangana nawo kuseri. Ipapa ndaitozozvidzora kuti unoziva kuti chika I don't have to speak to you kana kuti I don't have to labba too much because at the end of the day unozokanganisirwa chibasa nemhaka yekuti ivo vanhu vamwe ndo vanenge vauyawo vaita zvinhu zvavo nemuitiro vanga vaita. Imagine kuti ndati zvinhu zvakaita 1 month instead of 5 days or 7 days. And also the other challenge I think yandikana kuti problem ndikaita ndeyekuti ina ndange ndabvunzawo futi vanhu vatikange tacontracta kuti mune generator here pamune muchiita zvinhu zvenyu izvi because imagine kuti pese paenda magesi these guys were not working.
Animozviona. Those are the challenges I faced behind the scenes. Zvinenge zvikatozikanwa nevamwe. Paya pangu pamunotifonera moti ndakwakati ndida kuti unotiitira kuti mhuri yakatekera. Guys, I'll be going through a lot behind the scenes. Ipapa ndaida kutodzamira kuti nai Mwari we client yangu ichaguma yafunga kuti ndiri kumuvhara kana kuti handisi kuda kuti delivera zvinhu nenguva, because at the end of the day inini frustration and I feel ndatanga kufunga kuti what about the client. Maybe zvizvo vakutanga kutofunga kuti pamwe chi obviously mari ndakatoti sei inengononge yakaitwa zvisizvo, which is something chinenge chakustostressa iwe uri kuitira client yako basi. Saka ndo challenge yandakasangana nayo, and I told them specifically kuti you guys I will never ever give you rimwe basa zvakare, nekuti time yenyu chaichi hamusi time cautious, because isu tinechiti tikapa munhu basa hanimozviona chidhirivhara zvinhu zvako pane nguva. Haikona kuti tati wati nhasi ndinoya nazvo, after nhasi wati ndinoya nazvo, woti aiwa Thursday ndinoya nazvo, after Thursday woti aiwa musi weSunday ndoya nazvo, Sunday yasvika woti haufa, woti no Tuesday ndinenge ndapedza zvese, woti after Tuesday musi weWednesday, after neWednesday wozoti zvakare Sunday, uchingoramba wachingoextenda madays. Ina handigoni kushanda nevanhu vakaita seivavo. So I think the main challenge yandakasangana nayo pakuita this project, because vanhu vangu mabuilder havandipi maproblem ekuti vazoti ndinoya kubasa kana kusora mangwana kuti say there is nothing like that yet. As of now asandasangana nazvo. Then vanhu vangu vakaita neni maaluminium we never had issues. Vakangondizwa kuti in 4 days straight apedza tazvo zvedu, but in 2 days because vaivata vachishanda, saka in 2 days vangatopedza. And they also brought magenerator avo havana kunge vachizoda kubatsirwa kuti zvinhu zvitsvagwe zvibatane. So like I told you guys kuti with this client of mine, most of the things zvakanga handituma kuti ndinge ndichiita inini ndaitomeka sure kuti pavari kuita ndiripo, so that kana pane mistakes ari kuda kugadziriswa obva afixwa ndiripo, nyangwe vakatsamwa kuti ari kuramba achitidzokorodzesa zvinhu. I literally don't care guys, that's how I do my work. Kana iwo ngokazonditi wakundiwedzerese apa nditi but this one ndakatomukumbira because the design yavakaita nayo kuma window frames vanenge vachita kuti vanosiya that gap. Saka apa patakazonosa kuti ngirikini redu type yeglass rakaiswa aluminium redu mu kitchen side racho iroro rakasiyana nemamwe acho anenge akaita stress. Handizozivi kuti anonzi chima terms and what acho avanoshandisa. Saka ndakamurequesta kuti andiwedzerere that one simbi yepakati akabvuma. So apo pamukona ndikuratidza apo paakariisa ndandambobuda chasa I think zvimwe zvinhu zvaidiwa. Vakadhirila vakataka kubhendesa, ndikamuudza kuti uya undigadzirisire, ndokuchibva aita seagasa uyo ndiwashwa muri kuona apo. Pakaipa guys, takavata tikagara indakazobatwa nehope kuma5 washi akavata paegera pabhenji. Ndamuudza kuti wavata sei pabhenji ipapo? Akati ndatopakwana because papakatoshata ndadhamba nehope. And I was like no, I'm not gonna sleep because at the end of the day ndikangovata what if macorrections andiri kuti gasai pakati pakazoiswa zvisirizvo, kana kuti muridzi wegenerator anobva aridzima yeti nini zvinhu zvangu sina kuda sei kupera. Ndo zvandaityira because muridzi wegenerator anga ane moto mubhurugwa guys. Pakatoshata pakaipa chaipo, but nomutenda because aipotsa achimbobatsirawo vanhu. Then umomo ndo murumu mumwe makazara zvinhu, saka vaiti vakava vatodzosera. Ndaida kuratidza kuti rabuda sei, but ratodzoserwa vavatodzosera zvinhu kubheki ukoko. Apa kwako atoedza pandiri kuratidza guys, afunga dzadza kuma10 because vanhu I think tati takasvika around kuma1 am. Tasvika kuma1 am vanhu vakatanga kutodi kushanda vachiona kuti right ndezvipi zisipo. Apo pandati right apo pakona apapo kungoti light remumu rakanyakwasa pakatsedeguka vachasei vachidhila. Saka panozonona mwana nasekuru Bheni. Then kumusoro uko kwamuri kuona uko ndo rimwe puranga zvakare. I think ndaida kuzama kuratidza kuti ndo pakagara zvinhu zvinoitwa macurtain rods. So I think apa pamba mati kuti muchizanyatsa kuita tsebedu kuchinakawo zvinonakidza chichi mune makuda kuzopendwa. Iro bhenji rari kutsikwa nevanhu guys, imagine ndo rakakwana Washington akavatapo ipapapo ndo rakakwana iroro apo right. Like I told you kuti zvinhu zvangu ndaida kuti zvigaswe apo iri ndingirikini
this bagla bar iroro vakarisa then bvaraita futi kakubhenda so ndandingori ne2 avanga vadhirira but asina yatsonditira line up yangu yakanaka because rarakati atsveya ndikavabvisisa ndikati sai saka muridzi wegenerator akabva adzima generator ndobva ndati saka what's the plan nokuti imimi ndimadhira makabhendesa so poitwa sei ndobva vauya nechinhu zvavaita nazvo saka ichocho ndo chimwe chihwindo chavanga vakuita because imwe yacho ranga ratoita saka panguva kuchilaina manje apa muridzi weuyu akati aiwa hatsidukuki haasi kuzoita izvozvo thank god iro rangu rakabva raita zvaro guys kuita mabasa kukwakaoma guys unongoza kuti mwari chero mwari zvinhu zvangu zvazofamba after zvinhu zvavanhu zvaisiwa but otherwise unenge utori frustrated ipapapo vanhu vanenge vakamudhurirana vatsamwisana kwete mbijana pachitahwa toshi guys saka ndozuzunuro randokurodza kuti ranga richida kuhaiwa riri mumota umomo rinenge richange chigayo rakakura mene tovanoti tigwenya here kudidi so apo ndo pavhuranda pedu pakazoitwa pakatoitwa macorrections but most of you mune musikatobhaziye bod handiripo pachitogadzwa zvinhu zvandaichonoti apa pana kudaiwo so pachinaiswa guys basa iri kukurukura ungowaposwa thank god kuti unodzidzawo zvimwe zvinhu after wazviita so this one ndandida kuti nimbokuradzai zvakare kuti kuseri kwedu ukokoko kwakaitwa skating yedu zvakare kana kuti vamwe vanochichi apron handiti mozviona manje mateps anoconfusa paving and skating what the difference yacho nasana yatsikuira kuti inei ngoti kana chipaving kana chiskating but ndo zviripo zvakatenderera yose plumber akauya akakonekta because tatati no ungatanga waita ichi chinhu ichocho before plumber abudisa mapipe ake nezvimwe zvinhu zvofanira kubuda panze so akabva auya akaita apa ndikutongokuradza yangu right round the house kuti muone mabagla bar edu ese adi aiswa apera but smart I thank god guys like I told you this client of mine yakaita kuti ndinge ndichibuda out of my own shell kungojera ngoti kuvaka but akandipusha ndikakwanisa kuita zvemaaluminium zvandandisina knowledge nazvo too much ndikakwanisa kutozvizi up now ndakuziva zvimwe zvinhu now ndakuda kuziva zvimwe zvinhuwo zvinongoramba zvichiendera neconstruction zvinotondibatsira ndo zvinhu zvandakadzidza akandipusha tikaita zvemabagla bar which is something chandasingambofungu ndingazonyatsa kuita but at the end of the day ndakadzidza kuti next time when you're actually hiring vanhu vemabagla bar toda munhu anenge achiti ndinenge ndine magenerator angu akazvikwanira so that tisazoita stress zvatakaita apo but in conclusion basa rakazongopera ndokutenda mwari kwandinoita ikoko kuti zvinhu zvedu zvakazongopera. Easy guys for the people. Look at my face. Usiku hwese cha kwana kuti shwa mozviona manje right ndinoita voice over futi but ndamboyasokuradzai kuti what happened last night the whole of last night kusvika izvizvi things dzava kuma10 ndakavata mota ndakagara washingtonako kuserwa anga akavata pasofa akagarawo umwe nemumwe anga akangogara vamwe vachita basa ravo zvakanaka. It was not easy vanhu vamwari ndakubva ndataura chokwadi these guys zvinhu zvaifanira kupera in 5 days zvakaita 1 month. Let's go 1 month ndakatambura zvakwadi then vana babatanya vakauya vakaita touya ndambokutenderera zvangu but tasingamboyatsa kuitsikawo pevhini yavo ichiuya so this drama vandawafunga kuti makarisira yangu takarisira kuita kuprotecta mvura inga ichiyerera ibva pamusoro apa ichiuya uko saka paipi yedu payakaiswa naplumber because akayakaisa connection yepaipi inoenda uko kusoko weuko akaita futi connection ichisvika apa ndobva abva nepaipi imwe yacho ndobva anoisa uko kusoka wei iseptic redu ndobva arisiya rakadai zvisinei pari kunaya mvura yaya kwanzi iri kuuya ichiuya kunoko handiti yanaka imba yedu yapfeka mavha rarati mavha ndasinozoita sengura kapavideo ngura mavha alright mavha because paraisengwa richiuya so client yangu ndoda kuitenda zvisingamboiti nekuti paopportunity yekuleadawo zvimwe zvinhu shuwa nekudzidza zvakawanda. Thank you very much. Tipewo mabasa